socialites, celebrities, whatever they are called. Yeah. Maskana veduweka, ceasefire. Enough is enough, guys. Let's behave like vanhu vakuru. Zvanyanya izvi, guys. Kutukana kwacho zvanyanya, Facebook yacho, social media zvanyanya apa. Come on guys, mina nimbokubvunzai. You guys, amusi ma-influencers eremi. Muri ma-influencers ka guys. But now, I think zvanyanya guys. Ndikungoya ndakamirira kuti vasikana ka aiwa zvakwana guys. Korudo rwakaindepi. Aiwa vasikana ngatichiita zvekuregererana izvi tiite move forward. Karegererana iwe diwe mite move forward. Whatever problems that are there guys. Anti murikona. Muna dambudziko rikuitika guys ndere kudai so. Panyaya dzemasocialites hapana anoda kubvuma kukundwa. Anobvuma kuti nini ndaisa mapfumo paswa ndasarenda hapana. Munhu wese anoda kunzi ndakapenga. Muri kuona pane dambudziko. Munhu wese anoda kunzi ndakapenga. Umwe nemumwe anenge achida kutaura zvake. Uyo akauya akatuka, uyo achida kuresponda. Comment section, you have to stop what you are doing. Yes, I know kuti you are loyal to your entertainment. Muri kuda fight, but munoziva here kuti vana vanopinda mudepression nenyaya dzemafights apa. Because munoisa pressure way mimi comment section. Kuti saka wabweza ningi, saka wagoba ningi wanyarara. Antimona, munhu akutosimuka kutoti aiwa ndingambokundwi because vanhu vachati kudi, mafanza achati kudi, rikanende kuno retaliate. Guys, listen, my socialites. There is nothing wrong in keeping quiet, man. Sometimes keeping quiet shows that you are the bigger person. Azvimboreve kuti uri gwara. Sometimes you have to ignore zvimwe zvinhu just to let it pass. Let them talk kuti uri kutya. Let them talk kuti wabweza. Let the other opponent says ndawina. It doesn't matter zvinakana basa. Maintain your dignity. Keep your dignity. Guys, we have been there, done that. Ashande, badari, guys. Truly speaking. And it musapiwa pressure neva na Facebook. Wana izhu kuitika social media yako zvinoyazara ma-20s. Ma-20s ndo azara. Anti maona. So ma-20s aya yanauka. Acho we confused chichiri kumboyatsoitika. Because remember guys, kune munoto influencer wamwe vanhu zvokutodaro. Zvokuti chero chaunenge watopfeka umwe munhu anenge achitochida utori influencer muhombe umwe munhu. But now kana zvikazotora wrong turn yakadai so guys, pata ine confusion hombe. Ayo vasikana ndokumbirawo. We are all adults. Tiri vanhu vakuru tese netiri vakadzi tese. Ndokumbirawo nemweya wamwari ndakazvimirira. Ceasefire guys. Ceasefire. Let's not allow kuti pride yedu ititendere kuti tirambe tichingota noise pa social media. Anmona, ngatirege kutendera kuti pride yedu irambe chingotikwidza kumwe kusiriko guys. Takurasika. Remember kuti vanhu ava vese vanofollowa ava guys ndo vakakukwidzai kusvika pamuri, ndo vakatikwidza kusvika patiri, ndo vakaita kuti vazimuzikanwe. Pasina vanhu ivava anditika ngadei pasina munhu wese anozikanwa pano. Saka ngatirege kunyanya kuvakanganwa zvokuti tobva tavatukawo futi zvekudaro. Anoona, tirega kunyanya kukanganwa futi vanhu ivava zvokuti tobva tavakandira uko. Sometimes there's no harm in just listening to what they say as your fans or your followers and you move on. Ngatirege kungopindira dzimwe nyaya dzisina basa dzisinei nesu, kungohakira munyaya dzimwe dzisinei nesu guys. Ngatiite sevanhu vakuru, let's learn kuti zvimwe zvinhu zviti jambi. Kungokumbira wangu ndozati ndichatukwa handiti but mazuva ndofunga ndakachikamu chekudarika ndakatokunda. Chero kwaya neshoko rinoti hapana chichati chatiri mukanacho nenyaya yekuti mashoko ose ndakatomaudzwa ndakatomatukwa chavhundukisa hapana. Not because ndasingagona kudaira aiwa, but because I told myself kuti I want to change for the better. Handichaade zvisande basa resezvi guys. And I will so wish kuti dei papa pamunenge makambogara panotukana vamwe vanhu vanenge vasiri imi vari kutukana pasi panguva iyoyo mumbotarisa zvinenge zvichiitika pane vaya vari kutukana panguva iyoyo, muchaona kuti zvinokudzorai mbega kuti dhiri racho haribude. Handiti mashona. And mimi comment section, stop pressurizing people. I know guys kuti munoda entertainment but tinozozvinyanya. Let's stop pressurizing people kuti varamba chingotukana chingorwa guys. Hapana chinogadziswa nehondo guys. Hapana chinogadziswa nehondo. Hapana chinogadziswa neruvengo guys. Hapana. Ngatingochei kuti if we can just learn kuti umwe nemwe agare kulane rake, I think it will help. Uyogara kwake achita zvake, uyogara kwake achita zvake. Anditi guys, nyaya dzekuti zoyosvikana pakuitana utsinye nekudii guys, I don't think kuti zviri necessary guys. Ngatingobatana tingoita vanhu vamwe chete. Handiti munhu wese anokanganisa guys, tese tinotadza. We are all sinners from the word go. Handiti but hazvikodzeri kuti titore nematombo titakane. Handiti nevanotaurawo nyaya dzevamwe handitika itaiwo muchisefa mashoko akomana.
pane mamwe dzimwe nyaya dzamunozotaura dzokuti iye muridzi wenyaya anenge achitwari inenge itori secret asingade kuti vanhu vaizive. Handiti iwe woenda kunoidiginura kunoitsvaga wouya nayo woda kupa chaunga. Vakomana ngatisanei nazvo. Animona siyanai nazvo izvi. Protect yourselves guys, protect your families, protect your kids. Handiti zvimwe zvinhu zvatinoita zvinogona kuzoparira vana vedu, zvimwe zvinhu zvatinoita zvinogona kuzoparira mafamilies edu. Ngatidzidzei kungoprotectana. Handitika ngatingosiyanai nenyaya dzisinei nesu. Nyaya dzevanhu makuva tinomada zvokudaro. Handimoona vanhu vanomada pati chitaurai muchisefa mashoko mamwe acho chino mukatasa mapaparazzi ekunze kwenyika chaiko chaikoko ari kumapaparazzi aya havazosviki pakuti dhipa yekuti kuzotukana kwacho kunozonyanyisa guys. Handiti kana riri guwa vanongoya neguwa vachitaura guwa pasina kutuka kuti nhingi uyu wakazodai uyu wemazi nhingi akazodai uyu wenhingi notaura iri rakazodai iri zigureka havambozosviki pakudaro. Saka I think guwa racho ngatiitei kuti rive guwa rekuti rinosetsa ronakidza chichero munhu akarinzwa muridzi ari kutaurwa haambogumbukira zvanotosekawo. Handimona but chikazoitawo too personal zvinozonetsa because so far muningi naevidence ndotokutyira. Handiona vanhu vakakrosa vakatsika konzi vakawandisa, vanhu vakakrosa vakawandisa. Uchazivi chero iko zvinokanzwa tambwa rafu isati tombodu tambwe rafu because uri kukurawo, you are trying to do something inopenyu hwako. But vanhu vacho vawakaitira malive uchituka vakawandisa kuti hauchazive kuti unenge wabatwa nani. Kuna umwe anenge asagoni kutaura anogona kuzokuitira action. Wese still uri paground munin'ina wangu tokuda zvokudaro. But I think dzora pesi mbijana. Dzora pesi. Vanhu vacho wawandisa pese paanenge uchifamba wangu angokreata maenemies pese. Usanyanya kunyengererwa necomment section inenge chikudza kuti pamberi narambo wakatsika waka musi waunotambwa wasitaki unenge uri one munin'ina wangu. Unenge uri one panenge pasina vanhu vesa. Vanenge vasipo. Handiwana iko zvinokona kuti ukutaura tinorara motikari unenge uri one vanenge vasipo asi techikukuzirira uko. Zvimwe munin'ina wangu bvuma kutsurwa nesu vakoma wako nesu inga wani patinotadza unotaura wanoita malive wani uchitituka uchitsiurawo pamwe pacho newo uchiteererawo kadaitawo zvimavhidhiyo zvakadai. Handiti please ndatotera kuti ndikubate ndinyatsokutotaura newe kuinbox but ndikanda kuzoti ainozobuda neimwe nzira rega ndingoisa public domain usaita kunge ndiri kudai. Ceasefire vakomana tozviziva chero vari kuzimbabwe vakomana pari chinonakidza kuti tinzoti mumwe munhu akarohwa kana kuti mumwe munhu akakuvadzwa guys. Hatisi kuda udzvanyiriri guys, ngatitenge kudzvanyirirana guys. Ishu ngadzingoadhreswa zvatopera, so zvatotaurika zvatopera, takutoziva mumwe nomwe takutongorespektana from afar. Handimaona zvatopera, so saka guys ngatingoita kuti protectane tiri madzimai tese tiri vanhu vamwe chete. Rudo rwedu rwakaindepi? Ngatidzokerei parudo rwekutanga guys. Hazvishandi zvese zvatiri kuita zvazvibetseri izvi. Umwe nomwe ngangoita yaanoita chete. Handitika I hope muchanditeerera wenyu muchembere wenyu nemukoma wenyu. Handimona ndozati mumwe muchanditukenya zvina basa but I come in peace. Handika I come in peace, not kuti handigoni kudairai but I'm over that stage. Takatodarikawo ipapo. Handimazviona kudhara takatodarika ipapapo. Plus hazvingoite zvinongobvisa kamwe kaudignity so amezva zvinongoita so handimazviona. So ngatingoitai zvatongoita asi ukaona zvakunyanya kuti zvakukurira dzora pesi. Handichidzora pesi tisazonyanya kusvika pakuti tinorwadzisana nemashoko zvekudaro. I hope muchanditeererawo handitika bolato.